Right. Kurara hope rugare, kurara hope. Ukaona uchirara hope ka ndo runonzi rugare. Aiwa waizere kuti muguta ReHarare pane panotengeswa makwai nembudzi. Vamwe vanogona kuti aiwa tiri kushaiwa kwekuwana mbudzi dzekunosungira. Aiwa ndoda kuti ndikuratidzei panotengeswa mbudzi muguta ReHarare. Teerera kana usati wambotisangana nesu, usati wamboona mavideos edu, I kindly ask you to subscribe YouTube channel yedu yakanSaint TV, also nekuti follow on our Facebook page. Ayo hande timbonotaura nevakomana vanotengesa mbudzi nemakwai muguta ReHarare muna Kickman. Ayo hande apo zviri sese bose marunnings ko ino yaita sei futi ino takaisungirira nekuti inenge inosikanzwa kujamba mudanga. Inotojamba mudanga. Inenge ichijamba mudanga. All right. Pane mbudzi nemakwai? Tine mbudzi nemakwai zvese. All right. Ndedze nyama kana kutoti zvese? Aiwa, idzi tinoti zvenyama kana vanenge vachida kuchengeta vese tinokwanisa kuvawanira dzese dzanawo panapa. All right. Panapa patiri ndepapi panapa? Panapa panonzi pa Corner Kickman pamarobots Old Bulawayo. Road inoenda ku N Richards. All right. Yeah. Kureva kuti kana munhu ari muna Bulawayo Road pa N Richards. Yeah. Akatora road iyo ndo straight ino iyi handiti. Anoshandisa straight and then anoona pa side pane matanga embudzi pakabva kuwaka shop izvezvi. All right. Chimboti tsanangurire mbudzi dzenyu dzotangira pamari? Mbudzi dzedu dzinotangira pa 35 kusvika pa 60 zvinongoenderana nekuti inenge yakakurawo sei mbudzi yacho. All right. So ye 35 ndeipa. Right, kana tichitaurawo muzera yema 35 tiri kutaurawo sezvakaita iyi iri apa. Ndo mizera inenge iri mizera yema 35 iyi. All right. And then kana takuuya ma 40 tinoya takuuya dzinenge dzakati kwirireiwo sezvine zvakaitawo idzi dziri apa idzi. Ndo dzinenge dziri dzema 40. All right. Takuuya pa ma 45. Tichiendawo takadi vanofanira kuuya vazvionere vega pamunhu wese fodya, vasazoudza kunzi aiwa fodya inovava muzukuru. Kwete, aiwa vangauya vazvionere vega pamunhu wese fodya kuti mbudzi dzakachipa kusadya nyama kuda. Makwai edu anotangirawo pa 60 kusvika pa 120 zvinongoenderana nekuti rinenge rakakurawo sei. Saka re60 rineri ma 60 mizera yatinawo ndiyo aya hdiki atinenge tinawo aya. Ndo mizera yema 60 takuyawo ma 70 tine aya atinawo ndo anenge ade ma 70 takuyo. Chimbotudza sei gwai nembudzi makasiyanisa maprice? Seems like gwai rinoti dhurei kudarika mbudzi. Yacho inongofanana here? Hazvina kufanana. Gwai takutaurawo zvematon soft meat, nyama inojika nemabhonzo yekuti wega uchidya unonzwa kuti pana pandiri kudya nyama. All right. Yeah. All right. So manengo yakareba sei muchiita zvembudzi panapa? Ndofunga panapa tane dzinokwana ita 8 years tiri panapo tichitengesa mbudzi tiri pano. Alright, saka mbudzi idzi munenge mabva nadzo kupi? Mbudzi tinobva nadzo kuMuzarabani, kuDande, Mukumbura border post ndo kwatinobva nadzo. Alright, mouya modzitengesera pano. Touya todzitengesera pano. But dzine business rakanaka kai? Dzine business riri naniwo rekuti zvingazofanana neanenge akagarawo kumba. Unaonawo madhola mairi matatu iyayo ekuti uwanobatsirikawo iwewe nemhuri yako. Alright, so vamwe vanhu vari kubenefita kubva kubusiness rembudzi panapa ndevapi? Sezvinenge zvakaita vemabucha. Vazhinji vacho vari kubvawo kumabucha vachiuya vachitorawo mbudzi pano vachidziuraya. Mafamazi vachiuya vachitorawo dzekuchengeta, vanouya vachiti tinovatsvagirawo dzebreed rakanaka dzinoberekawo zvakanaka, dzinobereka matutu. Kana vatu vanodawo dzenyama tinovapawo dzinoenderana nenyama. All right. So pane umwe munhu ari kuti zvinhu zvakaoma, zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka munyika. Imimi makaita plan rekunotora mbudzi kuMuzarabani chiya nadzo kunoko. Mungada kutiwo kudii kune wechidiki? Pane wechidiki izvezvi pamwezeri renyu akatoomerwa neupenyu ari muguta ReHarare. Isusu tingangoti kune wese anoti akaomerwa ari muguta ReHarare, wechidikiwo anenge achida kuitawo, unokwanisa kutanga kuitawo maprojects ako iwe aunoitawo yekuti ukauya ukatorawo mbudzi dzako, because mbudzi inobereka kagore pa 2. Saka ukauya ukatora mbudzi dzako dzikakwana kuita 5 negotora rako rimwe chete pagore, unenge uine mbudzi dzako 11. 5 dzine dzakaberekwa neidzi dzako idzi nedzimwe 5 dzinenge dzagara dziripo plus gotora raunenge wagara na mbudzi inobereka ka 2 pagore. Alright. Ndo mabenefits mamwe aunozokasirawo kunge uchisimudzira mari yako
usazowani kusarawo kumashure. Uya utore mbudzi dzako dzakachipa tokupawo masheshe asati abereka negotara rakanaka zvowana kusimukirawo usimudzawo basa rako. Alright. So namba dzenyu pane vanoda kukubatai, varipo vamwe vanenge vachida kukubatai vachida kunzwisisa nezvembudzi, vanokubatai panhamba dzipi? Vanondibata pa 0715831398. Alright. Kana kuti 0786008618 vanondibata ipapo. Alright. So muri kungozinzwira muri yeZimbabwe kune vanoti aiwa zvinhu zvakaoma munyika, aiwa pane vechidiki vakaita zano rekuenda kunotsvaga mbudzi all the way kuenda kudande kwaana Muzarabani vachiuya nembudzi panapa muguta reHarare kureva kuti vone vanenge vachida kusungira, vanenge vane mafunctions avanenge vachida kuti vange vari vanourayawo mbudzi dziripo panapa pakona paKickman paroad inenge ichibva paBulawayo Road ichibva paEnd Richards ndopaunowawana. Aiwa, ungada kutiwo kudii kune vachakusapotai vachakubatai? Ya, ndinongoti ndinotenda nevanese vanotisimudzira pabasa redu, nekuti tikawanawo imimi wacho munotisimudzira munouya muchitenga, tinokwanisa kuwanawo tichisimudzira business redu. Saka tinotowo mukauya mukatengawo tokwanisa kuwanawo kuti zvinoenda mberi, zvisazova tinonobira vanhu mudzimba kana kudii, asi tinowana tichinoshanda basa zvina anozoremadza mukati. Alright. Yeah. Aiwa, thank you so much nenguva yamatipai kuti tinge tiri tinokurukura. Aiwa, tinotenda imi mukoma.